17 January 2025 muri yeZimbabwe ndadzoka zvekare nema-updates manyama andinogara ndakakubatirai nyaya dziri kuitika panapa zvinhu hazvina kumira mushe. Team General Chiwenga neteam ED Mnangagwa yori kunzi Team Lacoste versus Team Gudo. Nyaya iyoyo haisi kupera zvakanaka. Vari kuita makakatanwa on social media pachena, vari kubvarurana vanhu vese vakatarisa nenyaya yekuextenda term. So these people pane kagroup kanonzi varakashi vakomana vakawanda vanoona nezve pasocial media vave kupandukirana pachavo because vamwe vacho vanofarira VP Chiwenga, saka vari kuti uyu ngaasa extend term, kana achinge atopedza nguva yake ngaabva aenda ubva atosiyira vamwe. Ava kuti aiwa hazvina kushata kuti uyu akontinye aripo ombofanira kutonga kusvika paari kuda kutonga. Saka nyaya yatangira pari kunzoni serious question guys. Let's say you are in South Africa or UK, kumusha wakapedzera kuya kare vabereki vako vachichengetwa neZANU-PF vachipiwa mbeu wakaomerwa nelife, chauri kukwanisa kutumira mapic epa TikTok acting kunge une cash. Do you have anything to lose if we extend ED term to 2030? Ndo mubvunzo wabuda. Team riri kufarira VP Chiwenga manjeri riri kubva rabuda riri kutaura kuti zvoni the proposed 2030 bill amendment will not go unchallenged. For the first time I will join Chamisa, the leader of the genuine opposition, and other critics of this self-centered bill to save the constitution and Zimbabwe. Vakutoenderera mberi kuti zviri nane kuti nditonzi ndajoina team yekwachamisa kuti tikwanise kudefend the constitution. Ndo nyaya yacho kwayaveko zvinezvi vanhu vakuzvipira zvavo kuti zviri nane kujoina team yachamisa pane kuti tibvumidze murume uyu kuti atonge kusvika 2030. Hakuna zvakadaro. Muri yeZimbabwe pari kupisa. I'm telling you, zvinhu zvakaita seizvizvi zvinhu zvokuti kune vamwewo vanenge vane dzinenge dzari kuita dzichikakata dzichishanda, nekuti vamwe vari kuti iwo kana uri kure kana kuti wadidi you have nothing to lose, chingosiyai tingoita utangokonti nyango didi because iko zvinezvi unenge wakatoomerwawo nelife. Vanhu havachade zvinhu zvese izvozvo. Vanhu vakatsamwa zvisingaite. Tisingatauri nyaya yema-MPs vari kukonzeresa kuti kana kuti tingati vakakonzeresana chabangu vekuti iko zvinezvi pakwanisa kungoti vanhu kuti pagona kuamendwa constitution dai pasina mafanizisi akaitwa ema-recalls aya zvinhu zvingadai zviri correct, but because of game rese rakatambwa rere iko zvinezvi zvinhu zvacho zvaakutyisa. Ndo pakunzi rekedza tione zvinhu zvitone tijoine Chamisa because advocate Nelson Chamisa nezvino vakabudisa messages akawanda vachitaura about nyaya iyo vachidedzera kuti tikanti vachijamuka vachiti muda kuextenda nhamo here vanhu, muda kuextenda kukwidza mataxi, muda kuextenda zvakawanda, muda kuextenda urova hwevanhu, all those things zvaitaurwa izvozvo. Saka pari kupisa nyaya iyi haisi kupera zvakanaka. Now tiri ipapo ndikubva ndasangana nenyaya zvekare yakaitika nezuro Moses Mpofu and Mike Chimombe. Bheu riri kunetsa kubuda hama dzadiwa and zvinhu zvacho zviri kutosiririsa varume ava and vanhu vekuti vanga vari kuChina vakatouya vega vakatozvita hendovha vega vakati tauya tadzoka, but the way yavaya kuomeserwa nayo iko zvinezvika zvinhu zvacho zvachinja. Pari kurwadza hama dzadiwa, ndo chokwadi chiripo. Pari kurwadza vanhu vanga vatozviendera zvavo kuChina hameno business trip ravo ravaitoita ikoko. Iko zvinezvi zvazvekungoomesera ameno is just that ndezvemudanga dzemudanga rigedza dzitungane, asi kana vachinge vazoitawo dzinenge dzichiinvolva maZimbabweans ndo dzatinokwanisa kuzodera because at the end of the day these people they don't listen. Kakawanda tichivaudza vanhu kuti ukaona uchishanda nebato riya reZANU-PF munhu wese anenge achishanda imomo achitiningirina anenge ane mhosva, but it's just that haazvizivi kuti mhosva yaanenge anayo ndeyechii. Saka zvaanenge ane mhosva kudaro vanozowana pavanokubatira. One day is one day. Ndo nyaya inenge iripo, ndo zvinhu zvinozongoitika. Saka these guys vakangonosangana neyavo and most of those people vanoshanda that ruling party havatozvizivi kuti vanenge vane mhosva dzechii. Dzinotozoita zvekutozoburwa zvotonzi iwo wakazodai wakadai musi wakati wakati, ndo pachinobva chatobvondoka. Muri yeZimbabwe ndo nyaya iri panapa ndangondiwe nayo ndakakubatira nyaya dzacho ma-updates emakuseni kuti mungotanga dheri yenyu muchiziva zvinhu zvinenge zvichiitika. Kana uchinge wasvika panapa iri first time yako panonzi paCoolient paunopuwa
news dzese dzinenge dzichiitika usati wadziwana kumwe kwese dzinenge dzatodzikiswa panapa watobata achiri malatest updates. Ndichakusiyai muchiteerera audio mundiudzawo zvamuri kufunga. Kana unge une something to say, namba dzinenge dzichibuda pascreen idzodzo ndo basa radzo. Unokwanisawo kusenda yako audio uchitiudzawo mafungiro ako about anything chiri kuitika munyika yeZimbabwe. Kana tichizvitaura handiti ndinopenga kana tichitaura. MuZimbabwe matongosara kunzi nhasi hakuna munhu unorya nyama, munhu wese necabbage kana nemapotatoes. Ndo zvinhu zvangosara muZimbabwe. Chechipiri, wasara kunzi mukadzi waunaye haaiti, tora uyu. Ndo zvinhu zvasara muZimbabwe. Nekuti ukaona munhu uchirambidzwa kutora foto usina zvawaita, kungotora piki pane accident, pane kunotora mafoto kumunda uku munhu akabata mabagwe, ndo akubvumidzwa mafoto asina nebasa rese, asina zvaanopa kuvana veZimbabwe, asingatipi kuguta, asingatitiri chinhu. Iye zvino vanhu vamwe vari kufira mumugodhi, kuno kuSouth Africa vanhu vari kupisa, vari kurawa, vanhu vanotiritiwa kunge imbwa, kunge makudo, munhu achizviti ndipurezidendi. Kana uchiti uri purezidendi wevanhu, chinokurwadza chii kuvanhu kutaura chokwadi pauri iwe Mnangagwa? Nhasi wakudzvanyirira vanhu, waiti haudi kudzvanyirira vanhu, nhasi uri kudzvinyirira vanhu, wakuda kurambira pachigaro. Wakataura muzoro riya pano kuti 10 years dzakwana ndakusiya, ndosiyirawo mumwe. Saka 2030 yako inobva nekupi? Usafunga nekumasure mhaniwe, funga nekumusoro, kubrain, kushandisa pfungwa dzako Mnangagwa, kwete semunhu unofunga nekumatako. Enda uri svina yemunhu iwe. Zvokutora mapiki zvinobva kupi? Zvine basa rei? Ane basa reko? Proof yezvaitika iwe zvakubata papi? Ndo zvamajaira zvokumanikidza vanhu kusapota ZANU-PF. Iwe deo Mnangagwa, kana tichida kutaura, siya mukadzi waona iroro umwe mukadzi. Titokudza isu kuti mukadzi wako haaiti, auxiliary yaona haaiti, rora. Handi ndo zvamunoita kuti siyai opposition mude ZANU-PF. Swera zviito zvitikwaya varakashi. Munorakasha chikema mwenye munongobva kumasvingo kamuna kana chinhu. Kana danga remombe hauneyo. Iwe watozviziva kwaunobva kumasvingo. Unozviti murakashi. Tiri kudana hedu nebhuku raunobva. Unechi? Hauna kana ng'ombe kana chirugu chekiti zvadzo pamba. Huku chaidzo ngadzitengane. Sinosora zvichitwa murakashi murakashi. Ukabvisa chipa mukadzi wako kana dati kufumure. Tukufumura. Murakashi murakashi wechi. Wingidhi wadi. Sinotomira naye wingidhi kusvika muguva. Kana zvakadigwa jecha zvakadigwa jecha. Tungamirwa nebofu uri fara kwaya Mnangagwa. Yesi tiri varakashi. Muri varakashi muneiko? Kufamu makainda here kana muri varakashi? Kunoinda ma-MP ku. Munodii kuinda? Zvindomu zvevanhu makapusa stereki. Maimanyiswa muchivata kumusangano, muchifamba nemabhazi, muchivata mumabhazi. Pane musi wamakadanwa kufamu kwacho ikoko kunenge kuchidyiwa uko. Makambodanwa ikoko muchipuwa nyama dzashisha. Muri nguruve dzevanhu vane, makaora mani. Makaora semutungamiriri wenyu. Makaora. Pana zvamunoti kwaya varakashi vokudi. Kuna vachamisa kutambisa nguva kwachisungwa nani. Tanga tasunga iwo Mnangagwa, wagara ndori nemedha mwiri pachena ka. Yemuna August iyo. In August unotoziva kuti wakauraya vanhu. Kana wakuda nezvavachamisa ngatimbotanga tisabata dzekumashure dzese because iwona makuva akawandisa, ropa riri mumaoko ako rakawandisa. Tombotanga iyi yevanhu vakafura iyi. Varakashi. Hamuna kana chinhu. Vamwe muri kuonwa nokugadzira kana makuva ana bambo kumusha uko, musora muchiziva varakashi veZANU-PF. Tsaka munobata makiye denga ekuti Mwari havarangariri kune vana veZimbabwe. Iwe Mnangagwa wakataura wega pachena kuti munhu wese akupinda anoita 2 matemo ake 10 years. Asi mari yacho auguti. Chimbotiudza mari yacho paunoda kuisa Mnangagwa. Unyatsoadhiresa powana vanhu vanokuvhotera. Powana vanhu vanokuvhotera iwewe. Yes or no.
vanhu vanobvumirana nebumbiro raunoda kutaura iroro, raunoda kubvumira kuti kwanzi vanhu vati pano tichaona kuti hakuna zvanotaura nema-MP ako izvozvo. Iwe madhuku ndiwo mumwe wacho wakakonzera zvinhu izvozvo. Madhuku iwewe ndiwo mumwe wakakonzera zvinhu izvozvo. Madhuku hatidi kunzwa newe wanga uchitaura iwe ana mavhaza amene wanani here. Uyu weZANU-PF wanga uchitaura kuti kwatakawirirana. Makawirirana niko iwe unotaura duzviwe. Zvaunosora kuti kwai 2030 mani. Musatanyuka wako undojarira unofunga kuti nenhamo iri muZimbabwe iyeyo haunzwiri vanhu urombo sei. Ndauri mbuka yemunhu iwe. Kutaura svina mani. Nandi vanhu vandatsana mavhaza. Vanhu vandatsana chirumanzu. Taanawo mavanhu akadaro sevanawo pamuchinguri uchititaurira svina nguva nenguva. Unofunga kuti tosvika 2030 yako iyeyo vanhu munani muZimbabwe vanokwera vachikwaita kuti ndovatungamirira kusvika pana 2030. Iwe auxiliary kana uchizvinzwa auxiliary utaurira jachacha rako rori kwanzi uchigara chisi chako oga. Ojarira vanhu muri mbwa.